Hello guys, welcome back to my channel Nose Media TV. Kana best time yako kuya pano, please comment, like, share. So ndakwenzera imwe nyaya guys, kana maona then comment then mundu utsati nurushona say thank you guys, God bless you. The courts, magistrate courts. Kumataredzi mosha kwana magistrate kuya? Magistrate courts. Yes. If you don't pray, this will happen. They will send you to prison for 2 years. Mukasana muchatumirwa kujere kwemakore maviri. Chokwadi prophet ndikukumbira kubatsirwa ndakatasana nenguva yakaoma. You are on bail. Anzi muri pa bail here. Chokwadi prophet. You need to pray. You need to pray. Pray. Tutenda chata sezvamareva prophet. So that you can find favor from our Lord Jesus Christ. You are just seated and watching. Why is it you are seated and watching? You should have done something. There are some things that when you look at them, the other sense must tell that something is not normal. When you see abnormal things happening, you need to act. Don't just sit it, watching things folding. Act. You are seated there. The first time it's your sister. I'm seeing a snake some years ago with a snake. Anzi ndikuona sisi wenyu, ndikuona zvakare nyoka chichakaitika makore apfuura aya kuna sisi wenyu. Chakaitika ndechekuda so takanga taenda kumusha pari pa holiday muna December last year but 1. Saka takaungana semhuri tiri kumusha rimwe zuva kuri kuma past 11 takatogara hedu chichoita nyaya pakauya nyoka inansa ndamboiona muupenyu hwangu ndakatotanga kutoionerawo ipapo inonzi ndara. Nyoka yakangobudikira zviya hanzvadzi yangu yaisuka mapureti musikana yakanga ari kuuniversity. Saka zvaitika sekudaro vanhu vakangoti nyoka ichienda nekwangu nemusikana aisuka maplesi akavhunduka achitiza nekwanga ndobva aitsika ndobva yamuruma kudaro isitakamhanya achida kuti uraye nyoka iyaya. Nyoka iyaya yakabva yadisappear ende paikadisappear pacho zvakatikachamadza nokuti pamba pasina kana sora kana mwena kuratidza kuti yakapinda mwena. Patikati tichirega itimhaisa hanzvadzi yedu kuchipatara tichinosunga mombe nengoro akabva ashayikira munzira. Zvinova zvinhu zviri kutinetsa nanhasi kuti chii chakaitika. What is the issue with your signature? What is it? Pane nyaya ndiri kupomerwa kubasa kwangu inini ndinoshandira panonzi pa receiving bay. Ndinoreceiva zvinhu zvinopinda pakambani. Asi ndakatitora off ye1 week ndichibva ndaendawo kuzororo. Pane munhu akasara akabata nzvimbo yangu inini. Then nichinge ndadzoka kubasa after 1 week ndakati shandei 3 days ndakaona pabasa pakusvika mapurisa vachiya vachinditora zvikanzi tiri kukumbirawo kuona pane zvatota kumbotaura nemi. Vanditora kudaro takaenda kuofisi kwamanager ndikanzwa kutoti ndakutaurwa kunzi ndasungwa. Ndikabvunza kuti mhosva yangu ndei, zvikanzi pane zvinhu zvawakareceiva panapa zvinhu izvozvo hazisi kuoneka asi signature yako iripo pamapepa ari panapa. Ndakabva ndataridzwa mapepa aya zveshuwa ndakaona signature yangu ndio iri pasi asi handida kusaina mapepa iwayo. Ndakaedza kuexplaina kuti kwete handisii ndakaisa signature ipasi. Zvikanzi kwete signature ndeyako nokuti mapepa ari kutaura kuti ndiwo wakasaina. Saka ndakabva ndataurwa nyaya ikaenda kumatare. Saka zvaenda kumatare sokudaro ndakabva ndapiwa bail chii ndozodzoka kukoti nyaya yako ichimboferefetwa ichiongororwa. Ndomamirira akaita nyaya yaprofeti. Ndiri panguva yakaoma ndotokumbira rubatsiro. Listen, it's a road. It's a dust road. It got where there is intersection. The other road is going there. There is a house, one, homestead. There's number 2,
And then there is number 3. Homestead number 3. There is a big 7-roomed house, painted blue. On that homestead there, I'm seeing a well to the left side of the house. There is a well. Whose house, whose homestead is this one? It's my stepfather.